Maita enyu adikani, tinokutendai nekuti sarudza nguva nemisi tichitandadzana muchirongwa chinotipa hunhu hwedu, chinotipa dzidziso, chinotitandadza, chinotivaraidza, chinoita zvese zvaungafarire sedungamunhu, chirongwa Mai Chisamba Show. Nyaya iri pano, ndisati ndaenda kuchikuva kwedu, ndoziva kuti havasati vazvisuma kwatiri, ndeyekuramwa kuti kana ndisiririni ndazviita handiendeko. Muchato iwowo wavasina kunge vandiudza handiendeko. Graduation iyo yavasina kundiudza handiendeko. Zvinofamba sei? Imbozvisumai vadare vedu, ndotanga nababa vari kunze. Mazita amai Dr. Chisamba, zita rangu ndi Tatenda Chinoda kana kuti VaDhege, social commentator, mukurinda makudo ndo mukudzura bwowa. Tinokutendai nokunge muri pano. Vaita basa mai Chisamba, ini zita rangu ndinoitwa Nelson Murehwa. Tinokutendai. Maita basa mai Chisamba, ini ndinoitwa Mbuya Chipuriro, ndinomirira tsika dzedu sevana veZimbabwe. Aiwa, tinokutendai. Nyaya iyoyi inombobvepiko? Inyaya itsva here? Ndakutanga nemambuya. Inyaya itsva here mukati meupenyu hwedu? Ko iwewe hama dzako unodii kudziudza kana uchiziva kuti dzinofanira kuti dzisumwe? Chii chaitika charerutsa zvinhu zvese izvozvo? Chindini choberekana nechiramwa. Ndatenda zvangu. E, hatingati inyaya itsva, zvinhu zvagara zvakadaro. Ndofunga vakuru vedu vanotone kutaura kwekuti kuramwira gudo munda. Haugoni kuramwira gudo munda. Saka munhu ane chiramwa hatione semunhu anenge aine pfungwa dzinenge dzakanaka. Pfungwa dzake dzakatoipisisa. Munhu anoda kunyengetedzwa wekufungidzira kuti kana chinge ndaramwa ndinofanira kuti nditonyengetedzwa nemumwe munhu. Ukashaya nokunyengetedza unoita sei? Vakawanda vari kuparadza dzimba dzavo nenhau iyoyozve yechiramwa ichocho. Saka chiramwa hachisi chinhu chinenge chakanaka. E, chindini chasiyana nechiramwa. Chindini chiya chai chekuzviti inini ndini chaiye, ndini, ndini chaiye. Hapana munhu anonzi ndini chaiye. Zvinonzi gudo guru peta muswe kuti vadiki vakutye. Kana uri mukuru iwewo dzidzisawo vadiki vaziyewo zvinenge zvichifanira kunge zvichiitwa. Mashoko makukutu eyambiro nedzidziso. Hanzi paunoshumira vamwe newe zvishumirewo nhai. Saka ngatishumiranei kuti mbuya vari kutaura kuti hauramwire makudo akauya kumunda kwako akakubira zvibahwe vakatora miguri mitatu nekuti handichada kurima munda iwowo. Makudo iwaya ngaachitora munda iwowo. Makudo anotora anotora oenda nhai. Ndouya kwauri Nelson, ndoziva kuti ndimi vana vadiki. Ndinotenda vaisaba. Ndofunga nyaya yechiramwa iyi inoda kuti tinzwisisane. Chiramwa kazhinji kutungamidza hasha mberi, nzeve kumashure. Munhu anofanira kutungamidza nzeve mberi. Ah, vadiki vari kukurukurawo nhai vakomana. Ehe. Semuenzaniso wamapa wamati ndoda kuita muchato wangu ndazokanganwa kukuudzai imimi. Neimwe nguva hamuna kuziva kuti zvazvanyatsoitika ndezvipi. Saka mukatungamidza nzeve mberi motanga mava nekunzwisisa musati matsamwa. Saka hasha dzikatungamira mberi ndopanotangira chiramwa. Then panyaya yechindini paya paya inyaya yekuzvikudza kazhinji kuti ini ndini tinoziva inzwai inini. Ndozvinozounza kazhinji chindini. Asi kana kuri kuramwa vanhu ngatitungamidzei nzeve mberi totanga tanzwa zvii zvaitika tisati taisa hasha mberi. Mashoko akanaka nekuti muenzaniso waapa wemuchato pada vakatombofunga kuti ngatichiregedzai muchato uyu zvadhura izvi kana kuti ngatisandure ngatiisei dheti redu kumberi mukakanganwika munyaya iyoyo zvinowanda. Tauya kakwamuri baba Serious. Zvakanaka ya maisamba nevateereri vose, regai ndizvibatanidze muhutatu ndigoti kune chiramwa koita chinya koita chindini. Zvinhu izvi mbuya ndine urombo zvine ukama, zvamamboti mbuya hazvina ukama, zvinhu izvi zvine ukama izvi. Regai ndidzokorore chiramwa chinya chegurwe kuzvidambura gumbo zviya kozoita chindini. Tinozviwana zvinhu izvi kupiko? Tinozviwana kumakereke kana vanhu vonzi izvo toda vanotitungamirira poitwa election yekumachechi, unoona umwe achiramwa nokuti haana kupuwa chigaro chaanga achida. Tinozviwana kupiko izvozvo zvakare? Tinozviwana pamurume nemukadzi, varume vakuru, mukadzi mukuru kuramwirana bonde, vachiramwirana mashura iwavo. Tinozviwana kupi zvakare? Tinozviwana pamukomana nemusikana vari kuminda nekumarinda vari kudanana. Pane hwane wavo vanokasika kuramwa nokuti pamwe haana kuzenge aitirwa kafevha kadoko doko kaanenge achida. Togozozviwana kumabasa, pamwe pane basa rasara rikazoitwa nomumwe anga ari mudoko panyembe. Amboona zvenyembe izvi eh. Mukuru anouya akafuta seshato yamedza mbudzi nhatu dzasabhuku achishinyira achishinyira inhau yokuti anongotadza kukotendawo zvakanaka. Kana ukaita zvakanaka haungafariwo here pameso pako? Zvobva zvauya zvezvakare pakuti vanhu vanoramwidzana. Kana vachinge varamwidzana kunenge kuri kutogozhegwa, ndo hudofo mai Chisamba. Ukaona munhu osvika pakuramwa, hudofo, ijealous, igodo. Kune vamwe vana vatakasiigwa vasina madzibaba nanamai nanatete varipo. Acting father, unenge wakamirira baba vakashaika, unoita chiramwa ndoiko kusvika ma Mashoko makukutu nhai. Munoziva, tinotoita setinotamba, asi pano pari kutaurwa nyaya yakadzika. Handiuyeko, vana mai venyu vaidada. Baba venyu hatisi kuzouya kuzogova mbatya. Garai nadzo dzamai venyu vakafa. Vana vanogara vachingoritaira vakatarisa mbatya dzamai vavo nevabereki. Munoramweiko? Chiramwa kusagutsikana kana kusagamuchira kana kusatenda zvaitwa neumwe munhu kana zvarongwa neumwe munhu usipo. Chiramwa chinhu chinouraya kana muri mumhuri, chinopesanisa mhuri zveupenyu hwese. Chiramwa chine vamwe vanhu vatori kumakuva mai Chisamba. Vakangoita chiramwa vakabva vaurayana mukadzi nemurume. Chiramwa kana pari pabasa kune vamwe vakatodzingwa pamabasa aramwa mushini waanoopareta nekuti adzingwa atukwa namaneja. Akabva atodzingwa basa mhuri ikavhiringidzika zvamuchose. Zvambotaurwa kereke chaiyo pakaita vamwe vatungamiri vasingagamuchiri vane chiramwa basa raMwari iroro harifambi zvakanaka. Nekuti munhu ane chindini makukutu. Munhu ane chindini ndiye uye anonzi pachirungu anenge ainzi kana dictator. Hakuna munhu anofanira kunge aine chindini chekuti ini kana ndataura hakuna achataura. Tinofanira kuti kana tiri mumisha kune dzimwe tsika dzakasiwa mbuya namadziteteguru kare dzekungonzi baba mukuru anenge aripo iye ari baba iyeye zvese ndiye anotaura. Pakaita panhamo pakanzi baba wemusha sumuka utaura ndiye otaura, pakaita pamuchato ndiye otaura, pakaitwa panyaradzo ndiye otaura. Ko musi waanofuma akafa isu vadiki tinozodii? Tinotadza kutaura nekuti mutauriri wedu anenge afa. Ndizvozvo zvakanaka zviri kutaura nababa Machakaire. Ticharamba tichingodzoka kwamuri notevera. I'm sorry. I think your things are in my seat. Oh, sorry. Oh, come on. You've got to be kidding me. Excuse me, ma'am. I need to sit somewhere else. We used to be married. Worst 19 years of my life. We were only married for 5. Okay. I'm praying for an asteroid. Zvinhu zvakawanda zvatiri kuona zviri kungobata maziso zvedu handizvo. Hupenyu hwefake anongoema tinyingu tinyingu nguo dzouswa ukati udziye moto dzotsva. Murume mukuru unoomesa ashaya sewakarumurwa nemhandiri achida kutanhadza asingasvikiri. Vadikani muri papi nenyaya iyi? Manzwa kuti nyaya iyi inouraya mhuri. Kana mhuri yafa zvese zvafa, nekuti munhu ndiye anobva kumhuri achienda kunyika, munhu ndiye anobva kumhuri achienda kukereke, munhu ndiye anobva kumhuri achienda kumatongerwo enyika. Hanzi kune vamwe vane chindini vanogarira vamwe matunduru. Kuti kana ndisiri inini hakuna anozviita zvakare. Aiwa, hakuna anokosha kupfuura vamwe. Ndouya kwauri Delight. Ini regai nditange ndichiti chura chiri mumvura hachizivi kuti chakatota. Chinototaurwa nemi muri kunze kuti honai hove yakatota iyi kana chura chakatota ichi. Munhu anenge aita chiramwa tingati imhokororo netsungubwi. Mwoyo unobatirira zvose zvose. Musiyei agare pachena, anotonhora, anopora. Nekuti isu tisu tinomuokera. Mashoko makukutu ari Tisu tinookera. Sori Mazvimbakupa, sori Humba, sori Mheta. Ko vakanganisirwei? Kana vari mheta chaiyo chaiyo vachapora pavari ipapapa. Chimwe chechiramwa chinondirwadza sewechidiki ari kukura, vanhu vari kuramwa mhuri nekuda kunzi ndini chindini, ndini ndinokwanisa kuvachengeta. Tiri kuuraya. Chiramwa ikorera inouraya tsika nemagariro. Mashoko makukutu tomboenda pana baba Mbodza. Mwana ari kutaura chokwadi kuti dzimwe nguva isusu pakupenzveredza kwambotaurwa kuya kuti maitwa sei nhasi munenge musiri kufara hamuna kumbofona munosimbofona ko muri kurwara here hanzi dzimwe nguva tikaona kuti shabhani yakadzora mwando ngatiisiyei yakadaro dzimwe nguva zvinorapa isu tinongoramba tichiuya kwamuri kuti hero jira kufuka kana kuwarira baba E, Mbodza, chindini nechiramwa munozviona sei muukama nemukurarama? Chindini nehuru nekuramwa ndinozvitora ndobva ndazvisa muhuku. Kune brera, kune kaike karodhirana, kune rodhirana kungoiti gumhei inobva yatomhanya nekuku ibva yatoenda, asi brera nyange ukarigumha nyange ukaridii rinongoramba riri ipapo. Richigona here kumhanya? Nyange risingagone kumhanya rinotofira iyoyo. Isu ngativei semabhirira kuti kungoti nyangwe pamuchato ukanzi hauna kuuya pamwe vanhu vaita puresha maichisamba vakanganwa kuti sekuru havana kuudzwa wototi handichaende ikoko mangwana bp yashuta nenyaya yechiramwa chindini maisamba kana kumachechi ndakaenda imwe kwaiwo airidza ngoma aishaura aiimba aipa zviziso zvese munhu achizvisa paunhu umwe chete unoita bp ukafa maichisamba. Mashoko makukutu ndiri kuya pamurisa ndaenda pana baba Chinoda. Kuramwa maChisamba semataurirwo azvanga zviri kuitwa kuri kukonzerwa nehasha munhu anenge agumbuka nekuda kwekuti atadzirwa. Asi mukati meshoko raMwari ndanzwa pachitaurwa nenyaya yemaKristu munotaurwa kunzi munhu wese hapana munhu anoita zvakanaka asingatadzi. Saka iwe ukatadzirwa zvakanaka kuti unzwisewo kuti unombotadzirawo vamwe. Ndizvozvo mashoko makukutu. Vapa muenzaniso wechitendero chechiKristu. Asi isusu tinobata zvienzaniso zvitendero zvese zvakasiyana-siyana neuremu hwazvo nekuzviremekedza kwazvo. E, VaChinoda. Nyaya yechiramwa haina kumborebesa sevharanda rechitoro, asi inosvika painokora setsvimbo. E, zvoto zvine mazera. Dai taingoziva kuti zvoto zvine mazera, mumwe nomumwe owirirana ogara pachoto chake nezera rake, pozoita shumo yokuregererana. Zuva vhuu tari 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 ndiye dhege muna mai varo. Munhu wakangoti vavava sebapu papfiwa romuroyi. Vamwe mai mai Chisamba vane mavovo embwanana yararira mutakura. Koitawo vamwe vamunyatsoziva kuti vanhu ava havatombovimbiki. Vanhu tiri kujaidzana, ndozviri kuitika mumhuri. Tiri kutojaidza kuti ah, zvatagwa naiva ndozvezvetokufamba ndozvofamba izvi, kujaidzana ikoko. Handei zvakare kumabasa tiri kutojaidzana nokuti munhu upenyu musoro mai Chisamba. Ukaona munhu ukaziva kuti upenyu musoro, kwete kuti wakakura sei kana kuti une staira ipi, asi nhau yekuti zviri mumusoro mako ndo zvinonzi munhu. Saka kana uda kunzi munhu ane hunhu, unofanira kusvikawo panguva yaunoti aiwa, regai vamboitawo zvakati. Number one, kungobvumavo. Number two, iwe wega satete vasvika mumba mune mukadzi akarohwa nehanzvadzi yako, ziva kuti kumapoto kwoendawo uko hakunzi kuchoto chako. Vatete muroora acharamwa nokuti iwe hanzvadzi yomurume ndounoita chiuno minini minini kunge zvikodza padhibha. Munoindepi? Munoindepi kwamunee muchiinda? Umwe noumwe ngaazive choto chake, ndokuti zvifambe. Maita basa. Hanzi ukangoziva choto chako chete. Hamusati mamboona here nokuti muongorori netsvakiridza yatakaita kune vamwe vanobvira kusununguka chaizvo vakasvika mumba mevamwe vanosvikobvunza furiji muneiko nhasi, kana vamwe vano vamwe vane tsika dzakaipa dzekutovhura kana mapoto ari pachitofu mabikei madi, asi kwake hamuzviite izvozvo. Nhai, ndomboya kwauri. E, maita basa mai Chisamba. Ini ndichitarisa nyaya yechiramwa kunesu vechidiki, pambotaurwa nyaya yemarelationships. Chinonetsa vechidiki ka, wakatarisira zvakawanda kumunhu, munhu akazozvitadza chiramwa chato wobva watoramwa. Saka zvinozobuda ipapo ndezvekuti iwewe unenge wakatarisira kuti hati pachaita zvechi zvichaenda mberi, but kana musikana kana mukomana achinge aramwa hapasisina kwazvichaita, watokanganisa future yako. Mashoko makukuta ari kutaurwa nhai. Isusu tinogarokurudzira kuti kana muchinge muchidanana, dananai zvine mutsindo. Mukaramba muchidanana, kudanana kwenyu kuye kunototumbuka kuita muchekechera, kozoburitsa wanano. Zvino unotoona vana vedu mazuva ano vachanzi ndakamuramba haadi zvekuroora. Ko uri kutsvaga munhu anokuroora here iwe? Kana kuti uri kutsvaga munhu wokuroora here iwe? Zvinotozotumbuka, zvinotozobuda mukunzwanana, mukudanana. Ndosaka wanano dzakawanda dzisingagare zvee dzisina mufaro, nekuti uri kungopinda kuti mukadanana mwedzi mitatu unzi haana kumbotaura zvekuroora, waenda pane mumwe haana kutaura zveku uyu musikana wacho haasi kuda zvekuroorwa. Aa, regai zvipore, akabva mukutsva. Touya kwauri Nelson. Pane patinongoti kuramwa kuramwa, neimwe nguva munhu haangoramwi pasina zvaitika. Ngatitii baba naamai vari mumba, baba vaita chindini chakasimba. Ndanzwa mukoma vataura vakati kana aramwa musiye ari ipapo. Neimwe nguva ndiwe wamukonzera kuti aramwe nekuda kwechindini chako. Wapedza kuita chindini wobva wachiti gandichimusiya ari ipapo, musiye ari ipapo. Asi munhu haangoramwe ka asina zvaaitwa. Kazhinji kuramwa kusiira zvinhu panzira. Regai ndinyanye kutaurawo nevechidiki. Kazhinji kana waramwa haudzidzisike nekuti kana waramwa uri kuti kukurukura ngakuchirega kupfuurira mberi. Ngatimbozviombererai maoko izvi. Saka kana ndaenda kubasa ndadzidziswa, munhu anodzidziswa munhu anoteerera, anobvuma kugara pasi achidzidziswa. Asi kazhinji kana ndaenda kubasa ndafundiswa, ndinowanzokurumidza kuramwa kuti aiwa musandiudze zvekuita, ndopaakupinda chindini. Saka vechidiki kuzvininipisa kunokosha. Munhu ukazvininipisa hauzoramwe nekukurumidza nekuti kuramwa kuona zvakaipa zvega zvega muzvinhu zviri kuitika. Mashoko makukuta ari kutaurwa nhai. Hanzi kune vamwe vanhu vanorarama upenyu hwokungoona rima. Haamboona kana chakanaka. Kunyange vamwe vakati izvi zvakanaka unonzi aya hazvitani kubharuka izvi. Vamwe vakati mota yakanaka inodya peturi. Zvese hakuna chinomunakira. Ngatisanganei muchikamu chinotevera. What's this? It's a journal, so you can write to your son. What do I write? Tell him who you are. Real love takes sacrifice. I pray I don't run out of time. I love you. To fix you. Tiri muchirongwa chenyu chatiri kutasa chindini nechiramwa. Hazvitibate zvakanaka, hazvivake upenyu nokuti upenyu hunobva pamunhu huchitaramukira kwese, kukereke, kunyika, kumatongerwo enyika, kuzvikoro, kumabasa. Mukamutarira vakuru vedu vanoti gavi rakanaka rinobva kumasvuuriro. Paumire ipapo mhuri yako uri kuimisa zvakanaka here? Nekuti dzimwe nguva unoverengesa zvisimo mumhuri nekuti iwe une huipi hwako, une chindini chako, une chiramwa chako. Ndakumbouya kwamuri baba Chinoda, munoda kuti kudini mukupera? Takupedzisa vadikani, ndambonzwa zvemhepo dzasisumuka uko. Eh, varumbi pavakauya muno muAfrica vakavona chingokonana nekuda kwemhepo zvisingabatiki, zvisiri mumatextbook, zvisina kunyorwa. Ndopavakazoisa mutemo wekunzi Witchcraft Suppression Act uya. Vaitira kuti muri kungokonana nezvinhu zvitokotoko. Vazhinji munoti pane mhepo, izvo huri husimbe hwenyu hunokurunga masusu achibva. Imoti kwai mhepo. Handiti? Pakupedzisira vadikani, zvino chinya chiriko zvino tochidii? Zvakanaka kurongeka. Vana vadoko, vakuru, vafundisi, mapolitician edu, vanhu ngavarongeke. Kurongeka sehuni pabakwa ravahosi zvinowanikwa chete mubhureni mako, kungorongeka. Ndosaka vanhu vozoimba zvakanaka kurongeka, zvakanaka kurongeka, zvakanaka kurongeka. Handimavona ma Tinokutendai VaChinoda. Tinowanzonzwa isu sevechidiki, tinowanzonzwa pakukura kwedu kuti vana amai ndo vanonyanya kuramwa, asi da da tinombotaura ipapo sevechikomana, nekuti hanzi zvinobva kuvarume. Kazhinji zhinji vana amai vakakurawo vachinzwawo futi kuti varume vanonetsa, saka kazhinji vanotarisirwawo kuteererwa kana tichikurukura baba naamai. Amai vanoremekedza kuteererwa kwavo kazhinji kacho. Saka baba manje takuuya panyaya yechindini. Baba vakava nechindini, kureva kuti mai kana vakada kumbotaurawo pfungwa dzavo havateererwe. Pamuchadzoka makuda kutaura dzimwe, ndinoramwa hangu ndobva nekuti hamusi nditeerere pandinotaura. Saka kuteererana kunokosha kana tichikurukura. Mashoko makukutu ngazvirege kufambiswa fanike zviye mutambo wevana wokumhanya wokuti mwakapihwa chimuti womhanya, nekuti kana munoroorwa vanhu munonzwa zvichiramba zvichingodzokora kunzi ai, tangai zvenyu mabvisa zvaamai, nekuti amai vakaramwa zvinotinetsa. Amai havamboramwa. Mai ngavanzwise kuti mukwasha munhu anoshaya. Baba, vana baba ee vanoita, asi vakuita kunge ndo vanonzwisisa. Aa ah, ah, kana muchida kuchata zvaamai tangai mapedza, zvinozonetsa, vanozopfuka, vanozoita sei. Ngatibvei pazvinhu zvisina basa. Ndouya kwamuri. Hadzi chiramwa chinouraya nyika, chinouraya musha, chinourayazve iwewe sedungamunhu, nekuti hakuna chakanaka chaunoburitsa kuburikidza nekuramwa. Saka vakuru vakaisa tsumo iya yandambotaura yekuti kuramwira gudo munda unotoparara. Saka iwe ukave nechiramwa, hakuna chauri kuvaka, watouraya. Mashoko akanaka ari kutaurwa naambuya. Chimbozvibvunza kana wanga uchimboramwa uchimboda kungoteererwa iwewe. Mati mamboona here kuti kana kuti muchikakavadzana muchitaura, mumwe anenge achiti chimbomiraika, inzwaika, aiwa kachinzwaoka vamwe zvavari kutauraka, ko ndimaniko imongoti ichinzwaika, aiwa ka tokunzwaiwo mondinzwaoka, tichifambidzana takadaro. Ndoya pamuri. Maita zvakanaka Mai Chisamba. E, zvinhu zvitatu zvatati chiramwa, chindini ne nechinya, nechinya zvinozopedzisira zvaumba uroyi. Nemhaka yei ndichitaura kudai? Ndinopa muenzaniso wekuti mukoma vane mari, munin'ina haana mari. Mai vafa, panoda kutsvagwa dombo rekuisira paimba yamai. Munin'ina anouya nepfungwa yekuti mukoma ngatiise chii? Dombo paimba yamai. Mukoma vanoti ah imbomira tozozviita next year. Munin'ina otsvaga mari, mukoma vanenge vati mari handina. Munin'ina otsvaga mari otenga dombo riya. Oti mukoma ndatsvaga dombo ngativake imba yamai. Onzi imbodzorera mari kuvanhu vakagadzira dombo tozodii nechindini chiya chekuti pfungwa yawauya nayo ndini ndaifanira kudii kunga ndaiburisa. Munin'ina ona kuti hazviiti kuti ndidzorere vanhu mari, ndoda kuenda mberi nepurogiramu, oisa dombo riya iwe haupo, waramwa futi manje. Ndozvinozokonzera kuti unotsvaga huroyi kuti ko munin'ina akuita izvi ini ndisipo sei. Mashoko akanaka, mashoko makukutu. Kana vari mai venyu, kana vari baba venyu, havasi amai vemwana mumwe chete. Saka kubhidhauka kwemunhu mumwe chete hakufaniri kukukanganisai. Tauriranai pamwe chete nekuti zvinhu zvikagadzirwawo nenguva zvakanaka. Munoziva tikazvigadzira nenguva kana Mwari varopafadza tikawana nhingi. Vanhu vari kufa mazuva ano nhai. Munotanga muchida kugadzira riri dombo rimwe chete asi mozopedzisira motoona pari kuvhurwa matombo, matombo mashanu nekuti makaregedza zvinhu nenguva. Pari pakuramwirana asi kana pari pakushaya hazvinai mhosva. Chisikana chechidiki icho. Ah, mukugarisana mudzimba umu ka umu vechidiki tiri kuramba kutsiurwa kunzi apa ndashaisha kuti usadaro, unoramba kugamuchira padaodzwa nemunhu mukuru nekuti munhu mukuru ndiye anoziva akuudza kuti usadaro, isusu toramba kugamuchira. Manje tisakadaro taramwa, tiri kukanganisira vana vedu nevazukuru vambuya. Pada ndiri muroora ndaramba kutambira zvataurwa naamwene, ndakukanganisira vazukuru vaambuya, ndakutokata connection yaambuya nevazukuru kuti musasataura zvachose. I think kuti tikadzidza kuti ini ndiri mudiki uyu mukuru, mumba mudanga hamungaiti machonge mairi mechisamba. Mashoko makukutu ari kutaurwa nemwana nhai. Asi chandinoda kuti tizive pakutaura ndepekuti. Hudiki kana hukuru munhu wese ane donzo rake. Imimi muri vadiki munogona kutotibatsira. Vadikani vanga vachitandadzana nesu maiona sei nyaya iyoyi yekungoti ndakubuda ndakudai maiona sei makasununguka kutiridzira kana kutinyorera. Kune mhando dzakasiyana siyana yapiwa pano miyanzaniso chete. Tinoziva kuti pada ikoko imimi mune mienzaniso inopfuura iyoyi asi Ngatibatanei semhuri, seshamwari, sevavakidzani, sevanhu vanoshanda nese. Mwoyo wegodo. Munhu akazvivenga anovenga vamwe. Munhu anozvitsondora anotsondora vamwe. Uturu hunobuda kwauri. Saka hwako uturu kana kuti runako rwako ngaruende ruyerere kune vamwe. Munoziva kana tichiita zvinoendeka zvikuru sei tiri maisamba sho chiringazuva chinova chakwikwidzana nesu. Ndine urombo chiringazuva chiye chabva chatsvuka chikakwata, asi regai nditore mukana uno wekukutendai mese muri pano vadzidzi vedu vekuyunivhesiti vauya vakamirira makambani vauya vakamirira masangano akasiyana siyana. Regai nditende vadare vedu varova chirongwa zvine unyanzvi. Regai titi kuna baba Chinoda, tinokutendai. Nelson, maita basa. Mbuya, tinokutendai kuvepo hwenyu hunokoshesa chirongwa. Nhai, zvakadii kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo? Ndini wenyu Dr Rebecca Chisamba.